Makadii zvenyu sisi Mary, makadii zvenyu? Niniwo ndinonzi amai George, ndaitawo dambudziko. Ndaitawo dambudziko, ndaigara nemurume akasiya, akabuda akasiya, akandisiya, akandisiya nevana. Akanotora akaenda kunogara nemumwe mukadzi ndokwaakugara ikoko. Saka akangosiya nevana. Ezvino kana ndikanyora meseji kuti nditi nhaiko vana haachambodaira. Handina kana wekuudza kana pokushanda zvapo. So ndandichikumbirawo veduwee kuti mundipewo rubatsiro. Ndiri kukumbirawo kuti ndiende kumba. Ndiri kukumbirawo kuti dai zvaigona mandibatsirawo ndaenda kumba. Ndaenda kumba nevana handina kana nepekutangira. Handina kana nepekutangira. Ndo chichemo changu plus vana havasi kuenda kuchikoro. Vana havasi kuenda kuchikoro vakangogara. Izvozvi dzato 5 months vana vakangogara vasiri kuenda kuchikoro. Saka ini ndanga ndichiona zviri zviri nani kuti nditakure zvinhu zvandinazvo zvishoma izvozvi ndoenda kumba ndonogara nevana voenda kuchikoro. Ndanga ndichiona zvichindibatsira. Ndinotenda nekubatsira kwenyu handina kana pekuti ndibate. Iyo nzara zvayo nevana vanhu vatoona chiseko changu muno. Ndakumbira sisi Nelly ndokumbirawo ndibatsireiwo. Ende kusaendesa vana kuchikoro unenge uchiuraya brain dzevana. Especially mukomana uyu anogona zvekugona zviye kuchikoro at least musikana mudiki uyu achiri mudiki. Asi uyu mukomana uyu ane 10 years kuchikoro anogona ndiri kushungurudzika. Handizivi handichaziva kuti ndodii Sinela handizivi. Ndambotombofunga mweya wekuzviuraya chaiko. Ndambofunga kuzviuraya kuti ini ndofa zvangu nevana. Ndibatsireiwo sisi Neli ndibatsireiwo.